Muchita Musingadi. Ameni. Baba ndamutaura sakomanda ami. Tichashandisa inonzi command 40. Yes. Ehe. Tinoda kukumbira kuti ndanzwa kuti pane mapurisa unondotora mafingerprint. Unozonana here? Emasabhuku api? Yeah. Matora mafingerprint. Mopa comrade town. Ondipa ndondobhadhara mari yacho kuti akiriwe. Hello viewers, welcome back to Mbutsai TV. Pano patino kupenyera zvakasiyana siyana. Mapudzise zviri kutanzwa kumadzimana enyika nezvinhu zvakatikomberedza. Muzvara nhasi ndinenyaya enda kubatwa pano paidze video actually iro rataona kuti paita vanhu vebatwa ZANU-PF vanga vane musangano wavo asi vazosvika paextendi kuzotaura mashoko aita kuti veruzhinji but aiwa kana zvinhu zvichidai what does this mean? Asi ndizvo zvavaikuitika kani kuti this slogan yeku 2030 vanenge vachipo irambe ichipushwa nekuda kwokuti vasvika paextendi kutaura kuti ZANU-PF icharamba ichitonga narini narini kuchida kana usingade we are going to use inonzi command voting. Zvaita kuti vanhu veruzhinji vati aiwa ka command voting yakagara ichingovako nekuda kwokuti taiona vanhu vachirohwa, tinoona vanhu vachitochwa, vachiabductwa, vachiitwa zvakasiyana siyana. Tingati haisiyo command voting here kana kuti command voting chingava chinhu chitsva here kwana veZimbabwe, sezvo vanhu vachingoti vakada kuti vada, especially ukazikana kuti you are the main opposition activist. Aiwa ka unowanikwa unotombodarika nemutitokese otomboiswa panguva yakaoma chaizvo. Asi taona kuti vanhu veruzhinji vazoshamisika nemashoko aenderwa mberi achitaurwa ipapapa. Andinoona kuti muzvinzirewo mega mucomment muzomutsa zvamunofunga mucomment section. Asi kana tingo first time kuti here kusubscribe mara for more information for my updates. Till next time is bye. Kuma 3 o'clock tikabuda nepasa manyaro pasa pa business center pa pekubira pamhira. Rwizi rusati rwaondomoka izvoka tichidzoka tane pfuti ndakauya futi pamutiyapa chii chakaitika takatambirwa nemhondoro yanyamaropa pamutuhu ruzona mutuhu wakabereka ambasada. Mutu uyu wakabereka lieutenant general. Mutu uyu wabereka komanda army. Tunzona, saka ZANU-PF itatonga kusvika madhongi ameranya. Muchita Musingadi. Ameni. Baba ndamutaura sakomanda ami. Tichashandisa inonzi command 40. Yes. Ehe. Yeah.
kuku wari tsi wemusanga tazvigadzira tinongona amen ehe ndaterera ruru wangu wakarova sutu sumwaidyo yakapera ndege sutu iyoaaa handitika nadaro wanga vakuratidza kako kuti da uyu da mwana wedu weparejina ane nzeve nhete ndizvoka ehe masabhuku amakaisa imi vezanupf tinoda kukumbira kuti ndanzwa kuti pane mapurisa munondotora mafingerprint tinonzwanana here emasabhuku api yayo matora mafingerprint mopa comrade town wondipa nondobhadhara mari yacho kuti akiriwe kuti aite sei ndofunga clearance mapurisa $10 nesuo tinokiriyawo kuti uye kwano saka tichagadzirisa ndomapepa ainzi gadzirai mapepa handitika hetman vanozonyora gwaro ravo ravanogara pasi nekomiti kuti anzile musanyatwe takamubvisa pausabhuku ndizvoka handiti nokuti chaiva chikonyoka saka pari zvino taisa patrick chimuti nekudaro nokumbirawo kuti tigare pasi zanupamberi naed munangagwa pasi nemhandumasecurity forces mungangoshamiswa kuti kuva nanopenge aiwa ini nguva yehondo ndakapinda muno ndiri pisi ikazogumisira ndaukuma saka kuchisoja kune chinonzi civil military relations zvinoreva kuti komisariyeti yeami izvokasaka komisariyeti inonzi icommand function saka pc mukuru wemaudhondini